Tangu kama jina mrisiko ni asana. Right, listen. Zibo marasi kuwasikana. Hajarara bosha. What to say usiku pay. Paku right neswede. Haila tikas. Konga gosuka msina sipo. Kwanziko. Ndatozviona izvo zvangu kuti sefi yangu yakapera yandoshandisa iti zvandisisini zvo ndikati ndingavhurira sefa yangu ine 1000 US kuti ndingonotenga chisunlight chitikitiki ndikati ndichazongovhura sefa ka1 ndonotsvaka sipo yangu kuti ndingaiwana sei papa zvanasi ndadongoshuka ini chikuru ndasuka shuwa zvakaoma kungosuka usina sipo ndone iripo mari iripo usati iripo zvari ibo ngandopinda mundu nodzoka ndinoona paundadopedza ndiro dzangu iripo Yes. Kosefi yangu mapua nani nayo masisi. Amundu dziti sefi ipi. Majera ni makuti. Yateuka sefi yangu. Pemepo. Mewa chimboto mireje kusuka. Na chimboto mireje kusuka. Chimboto mireje don't make me lose my temper andika. Ndati session nje. It's okay. I'm now told sefi yangu andika. Chaka yateuka sefi. Mepa kana mune muromo neni taura meponde asumdza sefu dambepa kune mepo sefi yanga chingoti iwa unasi yakaderere sefi yo anasiya sefi yakade matonya tofura bepa kuvura bepa ndivhuri bepa so kushama kuti nga kudai andivhura unovhura pashamga vhura bepa matuanga pamba pangu ndipuma mabva matora zvega chete nachanzwisisa manje matonya sokurivhura kuti kushama kuti nga kushandisa bepa rangu mwana nempa muromo wewe ndakazwa pa muromo paunapo ndisa kupinda mba mangu chi uti besi isefi yangu ya mtoto basi sefi madura gada chaka pa muromo kana ndiri sefi notora kana ndiri sefi iwe chaka wakupunda madura kana ndiri sefi mari madura kana ndiri sefi mari grek isa mumukapu moyo moisa moisa kana iwe ndona nganotora sefi yangu tisapa ndionduza indanotora sefi yangu ndikasapa ndoda iwe kana iri alright mapinda bangu vai ndiri mumba zvedu mwana ndishuri iwe kukunzwa tifamba kana mangamrumba ndaregere kunzwa kana tifamba ndinofamba ndichamtimira opawanda kokwawo hakuna munhu asingakwanisi kutsamwa totsamwa zvakasiyana anti musadaro handitsamwi pamba penyu andika batitechigasana panapa nchikuti muri sisi vangu but kana ndiveta sisi vako nezvauriwe nepamuromo paona muedzi wakayakondita shamwadinokana zvinafamba pangu panobiwa tutatoko winde ndiri pamba pangu aungayakondipuma mbavha pamba pangu manje pano ndopanisiri kubva saka usikaiba pano saka ndipene shirangu akukumeiedzo mwanaye une pamuromo futeki mani wakapamba pangu ndakuti asitsavarisa musavarisa kuzvionaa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  ndaida kupa isipo vuya ndikupei netwe zvapera tanga nditoita zvingati munhu wandiri pachedu pachitiva vakidzani noti zvobuda chatope hasha chatopera tangopopotedzana tikango vanhu vagara vanongowana kati vanongokonana vanotsamwa ende kana watsamwa you have to lash out your ukazvichengeta mwoyo ndopati bp zvinyi saka ukazvibudisa kandisa ndikasada zvibudisa ndinoti
Ndoda senja zvisine ndingana mugare papa ndepi. Tambobuda vedu. Madhuve. Yes, kana nayo mandeti. Chichi. Kana mwedzi wakapera zvana kana senti saka ino chikafu ndoda notsvaga chekungoti ndidle nhasi. Muchinoira ne? Kunhu piko Beverly Hills yandashandisa iyi. Ndongoshandisa mazuva ese. Nakakambe. Mbomirai asika ndikuri kuti ndoda mari yangu azvi. Ndipe ndoda kusoda yangu ndimbondibirawo zvesodi. Mari yandaitora yega pacha. Kuti zvati ndoda ngoti kunotenga zvinhu zvangu kaka 1000 iri mubambo sevecha. Ibo vedu we. Rasoti yacho yamunhu wani zvino muri shoma plus ndada kudzira chikafu changu chakuperawo mudzi. Ungokuisawo shoma ungonoshandisa vasikana. Madhuve. Yaita shoma here. Vedu we sorry. But imi muda ndisare ndisinawo ina ndinano nchengeta zvenyu. Imi muri ramokolekta marenzi. Alright. Alright. Ana kwenda madhuve ngandibona kukanga vasikana. Makanga mtibeo. Iripo. Japaranda kaukuza mbamangu naka. Ubuchapeze zizango zara pesa pa. Unjati munasi nginomusikana asikusine yato kwa. Madi. Manje komuri kutsvaira pato pamwe kuita. Saka wozvoni pane zvinapa. Nandichatsvaira ande kudzati tikuzwa nzarida kuna mutano mutaka chikafu. Saka wati unotanga wadobopinda kokana mabvani vanhu vanobvana wepo kwati yapakwa pakada. Iso zvatova zvenyu izvo zvamungaziva tindabvana. Madhuve ndokandikapudza. Madhuve pamuromo izvi ungagara pamba pakadai munomusikana kusina ndo kwanogona. Zvimunhu ngavinge zvinotiswa bhutsu ndedzako saka wadadzikirise sira panze papa. Saka uchitora ngu pa. Ndedzangu here. Ndikuki. Pane wane pamu. Ndandokona ndadzoka. Hata ndakugara nechapeka dai. Zvamungaziva imi zveuchapa wangu. Inda kwari kuinda. Vatakarembesa nyaya pamwe nepamuromo. Iri ndozichapa wati kugeza munhu. Vanhu vanasingazvizivi kunze kuti munhu asiyamba makachakuvora. Technology ngachiziva kuti mba makamwiti. Tomutesa kuti apinine chi. Ndosaka nchibira mwana uyu anokwana. Respect kuti azvizivi. Ndopinda mba mako. Chino. Chichochi. Yes, zeri nyama beef. Mwana nokaro ishwa ishana kumudati kwa wakatenga zibepa begrocery nyama. Koichi. Nyama. Zvakaoma. Kia vanhu. Yes. Adomasi ndotora hwa. Mune maviri. Pandobapa. Mune hamuna kana chikafu. Basi. Hamuna kana. Stampuza ndambuta Roja aomera serino sho muta zvekude kundira chikuru chimwe chicha ndingamusi hanokana chanacho ndagane Roja stamburira nasana mbo Roja ndamutambura seuyu mutambura sakaona chagwana tidzwa ndenzara nampotya bva makuseni ndawo zvozvindonazo Kidzio zvakom. Roja bakade. Shundotore, izvazvimbotore mwana waka. Sandamboro chinotambo. Ndinotora kuti ndodoba. Kumba kwangu asi mwanada ichiyoyi olaphe wewe frase ko be para tu ko fubata sokuti sirochera na isunchero wacho ndomwane epindu nasa chanke tsambambe wangu anyway mnaka namchai romba macho na anyway nasa angu mchero ndomwane na anyway mnaka na chu Maskerasei. Maskera.
kuti ndiri mwana waMwari. Ende meva kujairira jora unande kasema kia joiro kimura. Jesus, Mwari wangu mpenyu. Andinonzi mashura nditurana maya mashura rapurisa chaizvo ndokudiko kumbachita ende ndapera munhu angayozoita madhirama pamangu kudai so yazoita mashura pamangu ungozati ubutombotenga wewe ungozati chaishaenda mari iyoyo anasi tinopedzerana handisikuwasekerera handitombowasekereri nhasi ndiri kupedzerana nawo. Aiwa, ndinozotsvaga because ndachida waine munhu wangu munomu izvezvi ndakwana zvinhu zvakazara pasi pese mumba mandasiya ndatsvaira. Vakujairira ndototsvaira ndapedza kutsvaira kana muri mumamurika muchinidzwa ndiri kuyazopedzerana nemi ndotokuudzai ndiri kuyamba menyu imomo nhasi ndiri kukidzana mbamenyu handisi kuita zvemafanisi nemi. Ha, vakujairira stereti uchagepsai Muru